Guys, Ndaba phone ya Kiki. Ndaba phone ya Kiki, guys. Achigeza. Shit, kuseri kuno kune zuva. Pakaipa guys. Ndaba phone ya Kiki ndakuradza izvi pana. Mondiudzawo kuti mukadzi akaita sei. Yeah, I think chagara kuno kuseri kuno. Right. Ndogara kuno. Guys, murise Ndaba phone ya Kiki ari kugeza. Saka ndofana kuita 2 minutes ndobva ndadzokera. Inodzisa papa nefoni yake. Ndakukudzai. Dauti munditsanangurirewo guys. Kuti Kiki mukadzi akaita sei. Mundi explainerawo because zvimwe zvacho zvinondi confuse. Because ever since ndichiita zverudo, hapana munhu vashoma vanhu vakadana nemunhu wani akabva atorora munhu iyeye. Kuvanhu vese ndakadana navo handisati inini hangu, I'm not saying ndiega ane unhu hwakadaro, handisati ndambodana nevanhu vese ndakadana navo, hapana, handisati ndakambozviona zvinoitwa naKiki. You see this phone iyi yakatsemuka iyi, phone ya Kiki. Phone iyi ndakaimaka I think kubva kuna July. Ane dream phone yake, ane phone yake yaanoda yaanti achazvitenga. Asi ndakamuti Kiki, ona pane mari chihande tinotenga phone yako iyayi. Asi handizivi kuti ari kutira kuita sei, but anoded ngatimbomira kuita kumbotenga phone. Ndoda bedding. Bedding ndonga kusinya vanhukadzi ndonga you understand kuti chii. Ndongonzwa chiti bedding, masheets, machichi, mapillows, whatever. Ndaushongedza mumba mangu. Iri bo, but baby ona phone yako yakadhakwa. Mukatarisa phone ya Kiki yakadhakwa phone. Haizi phone yekuti tingati yakadhakwa phone ya Kiki, yakatsemuka yakadidi, but intori ono indoshanda. But ndikangouya neidea kuti Kiki ngati ndaona mari ngatitenga phone yako yadhakwa. But sometimes inomboti tacha nekuti anenge atori nezvinhu zviri musoro kuti ndikuda chakati tidai mumba tiite so mumba. Even smart chada kuti timbonotsvaga kana smart anoda kutanga ada kushongedza mumba chichi anotaura zvimwe zvasisa ndakambonzwa mwana achitaura zvimwe zvinhu zvandotaura kuti zvinhu zvikudiwa nemwana uyu. Ndanga ndimuti mwana because ndingati pavanhu vese ndakadana navo ndiye mudiki, ndiye wanditi ndewechidiki pavanhu vese ndakadana navo. Zvimwe zvanotaura unoshiva kuti unyatsonotarisa kuti asi ndakanyeperwa makore, munhu ane brain dzemunhu mukuru. Sorry, pamwe ndisina kugeza kumeso ndangoba phone ikatiza. Saka ndakazodecide kuti ndimupe phone andikushandisa. Asi still ndikonfila kunge handina zvandaita because ane phone yake yaanoda. Kiki anonetsa, kana ndichiti anonetsa haadi kuitirwa. Ona zvinhu bo ndida kumuitira so anenge achida zvinhu ndingati chiko munhu ane future. Ona kuti munhu anoratidza kuti anoplana, munhu asingade zvinhu zviya zveflambo, zvepartying, zvechichi. Munhu anoda imba yake, ada kushongedza, anoda, I don't know how to say it guys, I'm emotional right now because I don't understand kuti munhu ndakamupiwa naMwari sei. Andinambobvira ndafunga kuti kune vanhu vakadaro kunzewo nekuda kwevanhu ndakasangana navo. Andinambofungidzira kuti Mwari vangasanganisawo nemunhu akaita kunge Kiki neage yake nezvaanoplana, nezvaanoda, nezvaanoita. Zvimwe zvacho tondonisa kuti aiwa apa paso apa pangadai ndichitoti okay maybe ndagarisawo ndisina mbospoila bebe wangu. Bebe rikandidai ngandichirekwade ndichomutaura kuti ndokona kutomuti geza otogeza asingatobozitoita sei. Ndotomutaura kuti wangu takutoenda kwakati, anoramba kuti tozoenda next week, let's do this, let's do that. Sometimes ndokona ngomujuma tongotonyebera kunge toenda ndobva ndongozongona tongozopinda edu murestaurant tozodai. But kana ndikatomuudza tichitori kure
anotanga kutotaura maplans mamwe kuti tokoti apa zveshuwa nai kumba kwakashuta chakati totodai kumba handizivi guys pamwe handanyatso explaina zvakanaka nyaya yangu but chokwadi chiripo ndechekuti amanaka Kiki ndakamupiwa naMwari guys. Phone yandaishandisa ndatomupa phone inini asi I feel like handinazonamuitira boss ane dream phone yake asi hatisi kukwanisa kuitenga boss kuda ngonoitenga so anobva kuudza kuti angatimbotanga tadai phone tichatenga ngatimbotanga tadai. Amana inini hangu I'm grateful guys, I don't want to lie. I'm a happiest man in the world guys. I'm okay guys. I don't know guys, angachigeza anganzosire phone yake but guys I don't want to lie. Ndiudzeiwo I don't know kuti tomuti wife material pro max here kana kuti tomuti because tikamuti wife material I feel like it's not enough. Wife material pro max Kiki wife material pro max guys. I really appreciate Mwari vakanaka guys. Ndiudzeiwo kuti mukadzi uyu tomuti wife material full stop here, tomuti wife material pro max here. Ndiudzeiwo, what do you think guys? Tell me guys, ndipeiwo mazano ndidzokere nefoni yake.